Mari yese yandakora ndoirapo iri mubhege 15,000. Wow! Mabhebheza unodadisa. Saka undoti ndikuitire nhai baby. Haikona kuwara. Anything I can do it now. Andikwate. Chandoda ini ndongoda kuti usunge ruambira dhuku chete ndochandongoda. Aikaka baby. Andi unofanira kutaurawo zvakareruka here nhai. Taure zvakareruka. I can do it now. Hede. Alright. Wonza akafoni yako ininde pa WhatsApp zvese nezvese zviri mairi zvese nemapeteni acho undipei nini. Baby so. Tora hako dhuku tinotsvake roambira racho mugomo ndirisunga hangu dhuku. Kwete zvefoni zvako mana. Zvokonzerese mhirizhonga kusagadzikana. Honde paIsraeri. Aiwa. Ndanjizviziva mazina anenge embudzi. Wow, foni yemurume yakazombobatwa kutanga riniko. Tibvirapo. Rega ndivate. Good night. Kana uchiona zvichinetsa, tora hako makusororo akawatsvete mubhegi umo. Uisa hako panodziya umandye. Ndotsvaka hangu. Kwete zvekuti ungandibatire foni. Tora hako 15 mabhida akwa. Inini No.